ndinonzi Mrs. Letwina Nyagano, popularly known as Gogo Nyagano mfield ye pigari. I'm 60 years old and ndirikurima nguruve pano pa plot number 34 Bau Moral. Inini ndakatanga kushanda ne vanhu ve ZAGP this project kuma 2018. Ndakatanga kushanda ne ZAGP ndaive ne 9 sow unit. Iko zvino ndava pa 96 sow unit. I am the first woman to export pigs to Mozambique. Ndirikuona video yandatumirwa nevanhu veku Mozambique vakatenga 54 nguruve kubva panapa. Collins Chipango, ndiri former student ya Gogo. Tayozo toro nguruve tadza zvawanda singere pana Gogo. Tawana muchengetwa anoita anochengeta zvakanaka nguruve dzavo dziri healthy dzakasimba. That's why I was talking about it. No, the cat trainer feed formulation, artificial insemination, train the trainer, breeder. Inini ndakutrena even vandinoshanda nao mastockmen angu pano, my youth, women, nemamwe mafarmers, and vamwe vanhu vari kutobva kune dzimwe nyika takuvatrena muno. I came all the way from Johannesburg, Kempton Park. Ndakakwanisa kubatsirwa ne women affairs, ndikakwanisa kupiwa mamwe ma hectares kuti ndichivaka a proper college inonzi Nyaga City Community College. Ndakakwanisa kuvaka a pork shop along Blaway Road pari very strategic zvekuti iyoyo pork shop ichabatsira varimi vari around especially women. Ipapa patiri kuita zvinhu zvedu kuti zvibudirire tiri kuwana support from our government from ZAGP ichi support wa ne European Union.